Because at 17 ako orphanage inogona nokurelease anyway. Tuwinde kwa ruda kuenda ikoko. Guys, imbomire kufona vanhu vanenge vachingofona but live hamuchaioni. Imi munenge muchingozvifonera henyu but live hamusikuiona. Mukutonyasona kuti SIS MELLY vadonha zvandakudza kuti ikarana inodzima, ikarana inodzima. Imi munenge muchingofona. Ini ndikutongodropa makoze inyu. Oh. But that is nix. Yeah. This story is complicated. Sure. Yeah, it's complicated. Sure, kwete zvokunyepa. Chokwadi. Right, guys, tadzoka ndatozochinja phone, ndachinja phone. Hana ndachinja phone ndaona kuti ava vekudhura vanonetsa. Vekudhura vanonetsa, vekudhura vanonetsa vanoda kumbosetiwa zviri bhobho. Chenda nawo kuno vanhu. Gai ndifano pamurume wangu afano kuiseta. Because ndiyanga togona kunyatso kuiseta, otherwise hapana kumira mushi. Gai tipe baba vanyatso kufana kuseta because haiwa. Azvisinya zobuda mushi. Shakira, ndiyokuse foni iyi pachistand up. Titoshandisa NeChihure. Kurumidza. Yauibairira. I think ifoni ndio inodaro iyi dzimwe hadzidaro wani ndiyo foni inongodaro iyi. Ifoni inoda kusetiwa inambosetiwa ndo handidi kuibaya ndichazonyeza kuti kuibaya pai pamberi apo chinomirere muti chinodenga aionisimudzira mudenga zvekuita sei simudza aipiso yakutsvaka chakuda kuitwa sozvo kana kuswapa tora ishi tora tishandise ichocho iyi woisa iyi chisa ipapo mira guys timboita techniques dzacho panapa ndapedza chagara ichi chapo ichi pasara chako chocho right guys saka nyaya iyi ndo nyaya yatapatasvika so chiri kukumbira Natasha ndechekudai so muri kunyanya kumujaja guys makozi enyu muri kupinda pano moya momuti wakaba mwana I don't think kuti panyaya yakafanira sei right now it's I don't think kuti guys we are being sensitive andimaona because anditi iye ndiye anoziva chokwadi I think muri kunyanya kumujaja guys kuti wakaba mvomati go wakaba I think mwana akabiwa I don't think that's correct guys panapa let's our visit sina kurwadzisa the other party yaya nenyaya yayo anditi if we can learn to address my issues that sina kurwadzisa mumwe anditi maona that will be okay because takati go iye ane mapepa atoti nchakupa mapepasi acho ese and then ndoda tumufonene kuve ku orphanage mubvunze but isusu hedu sevanhuwo tine but let's be sensitive mumashoko edu atinenge tichitaura nditi ngatingove a little bit sensitive chete mumashoko edu atinenge tichitaura anomaona because umwe munhu azogoni kuzvimirira nimadza achiti ndiri munhu wenyama I'm quiet but ndiri munhu wenyama please foni yacho iri kuuya takamirira foni yako iyo namba yekufona iyo saka handizivi if anything ana paine chitsotsi chinenge chakatoitwa kuorphanage not na iye pamwe iye anenge asingachandoziva because I don't think kuti munhu anoba mwana anouya papublic forum I don't think so maybe I mean
maybe hangu ndini ndisirinyazoziva, but I doubt kuti highly doubt kuti nanenge akaba mwana anobva waipa public forum pakafanana nepano. I don't think so. Handizivi hangu. No, but Precious JK in the process to call it a spade, but let's remember the other part, because calling any a spade, remember Tinomo are sensitive pano, Tinomo and feelings as well. And Saka guys, come on, you can do a kaba. It's all speculative because of phone right and find out orphanage and Tipanota Muzo Timbafa. And then what? Just of phone and chapel my papers. We call there. To show an orphanage. It's already, we have already labeled Mbava and then to Zodi. Are we going to come back and apologize? Could I take a chito kaba sorry apo? Because Chokwa the teacher phone and we will call and the orphanage. Mapepa acho arikutani mapepa acho ese so far achatipa antika necessary orphanage anziripa poseni phone number avo, then to phone then to tanga kunzwa kuti orphanage not kudi, then so already tamanya kuudza munhu my names. What are we going to do later? Sometimes we need to be like women, guys, as long as hedu tiri pakudza nachokwadi, but I think there's a little bit of way yatinokwanisa kutaura naye yakanaka pasina kuofenda umwe munhu. Tichimudza chokwadi asi tichimudzawo ine way yekuti naye anofila kuti ndaudzwa chokwadi but andina kutupa. Antimaona ndozvandiri kuzama kungotaura kuti tinogona kuudza munhu chokwadi but tisina kunyatsozomuti dyo pamashoko edu apa. Let's try to be kind, guys. Right guys, number yekufona vainde piko chepesi novaiva kunyorere number mu comment section. Mati mapepa acho tumirai kuwhatsapp kwangu mapepers acho. So aiwa usarwadziwa kona. I'm sorry on behalf of sorry kana Natasha, sorry on behalf of my diaries. I'm sorry I know kuti wasimudza uri mwe wedu atitombodi kana kutombodaro. Sorry zvako ufunge kungoti anozati vanhu takasiyana, matauriro edu anosiyanawo futi. Anditoona sorry yako. Mapepa acho tumira ku inbox kwangu so that tozodi tinozongonzwawo vekuoningikiri, because nyaya iripo vari kuti ivo vari kuda kuenda nemwana, ndo nyaya yakunesa nawo. Vari kuti vari kuda kuenda nemwana handika kuti kana lockdown yapera votora mwana vodzokera naye kupi kuRoma ikoko kwamuri kuti mimi mwana zvakazodai zvikadai handitika vonoenda overback mwana handitika zvozika mati mwana asiri mumaoko mavo, then ozobva ikoko achidzoka kuno. Saka ndozvanandichitaura nani nemwana kuti Melody iwe unoiona senya iyi akati zvakafanana handitika ngavazondidana kana lockdown yakunopera toenda kuZimbabwe kwacho unondidzosera ikoko ndozodzoka ndoga. Ndo pane ningikiri chera bvunza ako watoda bvunza bvunza zvako. Right, vada kufona vaya mungachifona, but let's be sensitive guys mumashoko edu. Akanyora form 4 Melo kutaura kwavo vanoti akanyora form 4 vari kuti akanyora form 4. Right, aine 2 days chipo. Hello maswera sei? Taswera ndikudzera makozi mainye mamuchifona. Okay, I think ngotsingira zvamataura kuti let's be ngatingokutaura ngatingonatsa imatauriro edatsanzani kuti mva matedyo kuti munhu imbavha tisina proof. Anything is possible in Zimbabwe. Zvinogona kuti nezviringoitika kumusha uku zvinogona kungoti adoption yacho inogona kungoitika for 1 day so that they get rid of vanango varipo atombouya aine willingness yekuda mwana vanogona
kunzwisisa 1 day nema-hours kuzimbabwe akusisina zvokuti anything is possible hatisi adoption inofanira kutora a very long time. Yes, inofanira kutora a very long time. No, Natasha hana mwana uyu Melody ndiye ane 17. Natasha ane 36 kana ndisingakanganzi 36. No, 32. Natasha ane 32. Mwana wake ndiye ane nikikiri ane 20 ane 17. Taurai. Usually surrogacy ndo inogona kubva yati munhu awane mwana within a day or two after mwana azvarwa. Ndo mazivira atinoitawo nekuonawo kana vanhu vachiona maprogramu. Adoption inotitore nguva because vanenge vachisurveya nekuona magari. Vanofanirwa kunge vachifambira kunoona paugere zvauinazvo, income yako, ndo zvinofanirwa kunge zvichiitika. But nemamiriro eZimbabwe, I don't think that is possible zvichiri kuitika izvozvo. Asi tikange tichiongorora nyaya dzinenge dzauya, ngatingoencourageanei kunatsa mukanwa nekutaura, nekuti mangwana kubatwa tiri on the wrong side of what we were saying, and yet tinenge tato-accusa munhu kudhara. Hatirangarirei kuti kana munhu ari kupomberwa nyaya haazi guilty until proven guilty. Vati vari kupa mapepa, investigations will be done. Saka ngatingoregerai kumhanyirira kutaura. No contribution yangu chete. And as much as tichiri uzoudza munhu tichida kuudza munhu chokwadi tinomuudza chokwadi, but remember problem iripo ndekuti isusuka we are trying to make this page a different page, a unique page whereby people feel free to come and share nyaya dzavo without being bashed. Saka tikagara isu pacho pano taentertaina nekusekerera kutukwa kwevanhu. Truly speaking, who would want to come pano page? Ini wacho ndiri kumutuka, imi wacho muri kumutuka. Who would want to come and share your story? Munhu anofa nayo, anopinda mudepression akadona, akafa nayo, achifamba nayo. Adimaona. Saka kana kuine mapeji anoita zvokutukwa mamwe aya, eikoko kuri right vanoita zvikwawo, handisi kumitemo yeko. Isu mitemo yeko inoti kuti munhu anoudzwa chokwadi, yes, but in a very sensitive manner. Tiri vanhu vakuru panapa, tisi vana, animaona. Saka the way unoda kuudzwa wewe uri mukadzi mukuru noumwe munhu is the way atoda kuti noudza umwe munhu mune zvakanaka, kwete ngoti ndafira kutaura, andimaona. So ndo patingoti titaure mana. Calling a spade, yes, is there, but usually calling a spade is munhu waunenge wakastart, which is not. You tell them, you tell it as it is. But Natasha hatimuzive, hatina history yake, inyaya yatangonzwa pano. Tikamudzira kumi zvakanaka. After my investigation ukadzoka uchinzi Natasha mwana akabiwa. But he has got every reason to say mbavha chaiyo mbavha. Asi kunyange uchiona kuti anenge mbavha, kungonatsiridza matauriro ezvinobuda mukanwa mwako zvine. All right. Thank you. Regai tere marwa marku varra makoze enyu stereka. All right. Hello. Kola hello. SIS MELLY. Maswera sei. Maswera. Indoda kungotaurawo panyaya yekuti Natasha ari kuti ane 32 years. Zvaine 32 years. Mubvunzo wangu uri pakuti iye akadhokta mwana uyu aine makore mangani, iye Natasha. Uyezve Mirai chirega yatanga kupindura Natasha hanzi wakadhokta mwana une makore mangani? Foni yenyu ne noise kola, foni yenyu ne noise kumasure. Hello? Foni yenyu ne noise kumasure. Ine noise? Kumasure. Mukundinzwe? Tukunzwa but foni yenyu ne noise kumasure.
All right. Natasha, watu mngone makore mangani? Yeah, for any noise. Auchazirwa wangasonga uri kuma 15 16 kana 20 kana chi. Iri kuita noise rekani bodropa iyi. Atichanzwe chinhu iri kuita noise singaite. Mama ari kuti kuma maybe kuma 20. Wakarogwa ne 14 years? Yes, kutara chokwa ndismeri ndakatiziro ndine 14 years ndikazoramba iko kwandakagara. Okay. All right. Caller, hello. Hello. Maswera say. SIS MELLY. Maswera say. Mushe. Taswera maswera ere. Yeah, dancing kunikala nyaya Natasha. It's like nemakore zvazvo nothing is adding up, but nenyaya yemwana yekunzi mwana musikanzwa mupongeka, especially isusu mothers tine teenagers, even your own child, there's a time what I'm giving up. It's not only because akadoptwa mwana uyu, but vana vanonetsa. So I'm just saying to Natasha, just have heart. It's your child wakati ndazvipira kumwana. Natasha needs help. Mwana needs help as well. They want a professional help. Yeah, because truly speaking, Natasha pamakore ako hapasi kuita adapt muningina. Because kana chiti wakarorwa ne 14 years iwe wanditi that's fine. Pawakazonotora mwana nemakore ari kuti unawo iko zvino 32. That means wakaadopta mwana ne 15 years. Uri kuzviziya? Zvikuverenga ndenge ndakamutora ne 16. Ndofa tikuverenga na mama kuno bosi ndakagara 3 years kuti ndisina mwana ndofa vanhu vakatanga kuzvinda vechipendle kuchini. Ukamutora ne 16? Yes. Saka nokamutora ne 16 Melody ana 17 ka? Akutena ndakakuti akutena. Still has kutena 17. Makore ako it said that you are urukangana makore pane pamakore pane mistake. It's either Melody ana 7 as kutena 17 kana kuti No, I don't give 87 ane makore mangani. 87. Mwana wa 87 ane makore mangani na yini ndimu nema calculate mduzo. Mwana wa 87 ane makore mangani? Mwana ari kutaka mutora ari mudiki guvhu rinyoro saka ngatikoti mwana anga ane less than a month. Andimaona mwana anga ane less than 2 a week actually. Andimaona saka munhu ane makore anza 60 ane mani because sure ukati wakapiwa mwana ne 16 years ka it means kuti vanhu veku adoption vanenge vakatoita chitsotsi chausingaziviwe pamapepa ako nokuti hakuna munhu ane 16 years anopiwa mwana. Uri kuona because ndo metse dziri kubuda kusaidi kunoko. Unless iwo uri kukangasa makore ako maybe kana uine 33 kana 34. Kola hello. Hello. Ndaswera maswera siyanzvadzi. Ndaswera. Inini nangu I'm not calling ndichida kutaura nezvaNatasha. I'm calling regards nemwana musikana uyu. Okay. Akadoptwa uyu. All right. I think musikana anonzi Melody, is it? Yes. As much as she is still young, I think anofana iye kuwana self-love nyeti. Togara pasi, ye mwana aroda kuti tinge tichiisa donzo renyaya yedu paari. She needs to change. Mandeti muri kuona because as adopted children when we grow up, tine muonero watinoitwa nevanhu kunze and you feel like you are being deserted, you feel lonely, ukaunopinda madepression aya usangana nawo. I went through that as an adopted child. All right. So I know where I'm coming. All right. So anofana kuita ma-values ake anoda in life. She must thrive to make it in life. We are not different from all those people. Yeah. Vanokura vaine
Yes. We can achieve a lot with adopted children. That's what we need to do to teach this other child. Natasha, let's not fight over Natasha. Utagaita process agaita say utatori man. For now, it's not making sense. Yeah. Even is it going to help the child? No. True. Thank you. No. Child. We need to work on the child. Achieve a perception about life. We can still make it. But how, okay, since you are somebody who went through the same way, how best can we help her? Can you please help us? Because we tried yesterday, but she ended up being vocal and the unidentical attitude. I don't think she's turning 17. This child must be underage. Because I think Natasha ane mistake pa makore mwana uyu. Tikadzokera ku live ya nezuro. The way mwana uyu aitaura kana ndakatotaura indikati mwana chiri mudiki uyu. Mwana uyu ari kuda guidance, the way ari kupindura mai vake. Antika tikamo adbandona mwana uyu mwana mudiki. Andimona achifuna direction. So anika I don't care attitude. Anika kamika attitude kuti anofunga kuti upenyu ndo pawatogumira and she has already made it in life because ari kuti achifambi. Antimaona. Yes. Because zvino achiri pa market sekuti mwana mudiki saka she thinks kuti kwaari iye zvakatodi zviri kutobhadhara because achiri mudiki vachiri kumumanyira. She doesn't know there will be a time whereby pari change akura vanenge vasina basa naye varuma anenge angove hari yofanzirofa antiwaona because vanenge vapedza naye ayeye kune kwapindawo zviletesi zvidikiwo zvinenge zvomhanyigwa iye anenge ava gogo havachadiwo antimaona saka ndo pane nyaya yekuti tingamubatsira sei mwana uyu. Because right now Gogo is angry and we can't blame him. Andika mai Natasha. Kuti ndakuzotora mwana wangu because and from Gogo in now to understand apa chinhu one. Andika pakuti mwana uyu yataura about ndo vaibhadhara school fees. That means vaimuda mwana uyu. Vachimutengera hembe dzeChristmas vaimuda but hunu zvaakazoitwa nemwana uyu mukukura kwakachidaro. Andika ndo zvakaita kuti vasvike pakugive up kuti we are tired. Antimaona. Saka nditi tingamubatsira sei? Mirai hadzi. Ndikunzwa. Rega ndigotarisa papepa mukuwa ndakatora mwana ndokunyatsokamuteta makore emwana because this is 1987. I think now I'm 34 years. Now I'm 34. Saka wanga wakangasa ako makore iwewe anditika ukutera 34 iwewe. Yes. Alright. Okay, alright. So andazi and tarisa ako mapepa ako tarisa andazi tibatsire mati andazi. Right, and unoona zvinoitika tetemeli when we grow up as children tinema different personalities. Environment yatinogona kukurira ine zvainoaffecta when we are growing up our personalities even mubatiro watinenge tichiitwa. Dzimwe dzenguva mwana anogona kutokura nevabereki chaichaivo vachipuwa zvese and everything but still anogona kungova rebellious. Right? Hello? Tikunzwa. Hello? Tikunzwa. So uyu mwana uyu muonero wangu wandirikuita ari kuda counseling but counseling iyi handifunge kuti inogona kuva effective ikabva kuna Natasha because anogona aine hatred yaainayo maari towards Natasha or towards vanhu vari close kwaari. I think there is need to come up nemunhu ari independent counselor, a trained person wekuti anova patient naye anova friendly naye so that anoita open kuzvese zviri pamwoyo pake. We need someone ari neutral, someone wekuti haaiti my emotions when they are talking about it. Because mwana anobva mumasituations akadai to be friend enough anoda patience. You need to be patient naye. Anogona akatoita give up naye nelife yake iko bye. Anotaura kuti inini chero ndikapa chero mangwana I don't care. Animaona. So anotoda patience. I am telling you I went through that. Ndakatopuwa in environment itori even how can I explain it? Young man told worse than Yahoo, you die to deal. Meaning, when I got to siblings, siblings, they were against me. I started on the fire, the to put on shoes, man, very lonely, and you feel deserted.
sometimes masuicide autopita maure and all that, but zvese izvo ndakazvikunda because there was someone akatotanga kundikansela. My parents noticed that there is something offish about me, so I had to go for counseling to build myself. Munangari neutral, you start to see the other side of life and all that. You grow as you need time kufamba kwainenge and you can still make it in life. You can pass your grades, you can go back to school. Saka ngatitsvage munhu ari neutral to be there for mwana uyu. The process iyo handiona hangu zvichiri kubatsira today. Yes, anogona kunomudzorera, it's fine, anonomudzorera, but what about the child? Are we going to be happy kuti mwana adzorerwa achisiwa ari zvaari? Manje iwewe chipa gogo varipo, iwewe ndio chitaurawo mashoko ako kuna gogo semunhu akasangana nezvausangana nemwana uyu, because gogo right now ndio abata kids ese. Gogo ndio vane key now. Antikuona gogo ndo vane key kuti vakuti ndakutora wangu mwana uyu zvaakataura ndakarwadziwa nezuro achitaura mashoko aitaura pamberi pelive achiudza mwana wangu handiti maona. Saka gogo ndo vane key right now. What can you say to gogo iwe wakamira wakadaro? Gogo kana vakatera to me muonero wangu gogo vanogona kuzoita muonero asisu sevana tinongotaurawo patinenge takwanisawo kana vachikwanisawo kuteerera mashoko edu atinenge tiri kuedza kuti tibude nawo. Gogo tiri vana tinokanganisa everyday. Vana dzimwe dzenguva tinokanganisa tichifunga kuti tiri kugona. Mwana uyu achine identical crisis asati aziva kuti upenyu hwakamira sei. Network yake Renzo. Hello. Hello. Yes, can you hear me? Yes, we can. Gogo roregerero tinokumbira roregerero nekukanganisa kwakaita andadedi. Ivaine mwoyo murefu mumuregerere tikwanise kumudzora munzira yekuti akure mune zvakanaka achiziva Mwari nekutya Mwari. She can still make it. It's not late. Achiri mwana mudiki. There is still time for her to change and repent and do the right thing. Angona kutozokuita kuti muve proud mangwana. Let's just be patient nemwana uyu. Timubatsire. She needs help. Ngatimbomira kutaura zvemhepo zvichi. Dzimwe dzenguva hadzisi mhepo. I'm not saying hadzisi mhepo 100%. Dzimwe dzenguva hadzisi mhepo. Tinongoita the self-hate when we grow up because we feel deserted. If you understand where I'm coming from. Unogona kuti uchikura inini when I was growing up my friends aigona kutaura kuti iwewe hauna date. Isusu tina date and now you are looking funga chimwana pfungwa dzemwana achiudzwa something like that. Even when you grow up anoita the self-hate. So mwana uyu anogona atori nezvese izvozvo. Zvakawanda zvaanogona atori nazvo mumwoyo zvimwe zvaasingatokuudze yapo. Saka achitaura marafa aya because kwaari she doesn't care. Hapa akatiudza zvatiri kuda because inini mari kutoona nge muri kutori kusaidhirana natasha muri kusaidhi muri kuita sei zvese zvamuri kuita izvi. Saka anoda munhu ari neutral anomuapproach ari neutral otokuudza kuti let's forget about whatever that happened. Let's start afresh. Open up, be my friend. Ngatitaurirane chii chiri kuitika. Otaura otomuudza kuti okay zvakuita zvakanaka but zvakazoita zvakadai be patient naye. Mwana anotsurika uyu asati zvanyanyoshata. Saka gogo kana vari kuninzwawo tokumbirawo gogo. Tokumbirawo ruregerero on your behalf. Totangirawo patsva. Ameno kana vari kunzwawo. Ndikuzwa. Ndofuna kana mambo nditerera petanga pana nditati ndakaenda kuna samwana ndina tete. Inini ndakarorwa ndi 14 years. Pandava ne 6 years I think ndakazobva kwandakaroorwa ndine 20 years. Saka ndakazoenda natete kuno adopta mwana. Mukuya consultation munhu andakaenda naye iye akazviite andorikunzwa ndakazopwa munhu achizvana. Ukupaterera. Ndakapaterera. Tete ndo vakachaita zvese tomukona mapisi yese. Ini ndakazomupa mwana kuti takupa mwana nokuti taona kuti chibereko chako hachikuzvara chero dokta atinoda kuti azvare kuti chibereko chake chine mapundu. Ndosaka ndakazobvisa chibereko ndaane 23. So in other words you are saying tete ndo vakatora mwana on behalf of you handiti? Yes, mapepa andinawo ane zita ratete everything zvese.
Oh, aiwa, now I understand. Anditika kana nemuntu kuratidze mapepa zvese patakasainirana zvemwana zvese zvakanyorwa nachiti but vaitira inini. Oh, aiwa, now it now wasopedza masipozipozi pamakore apa nepanga potishungurudza kuti ofani chako mwana ne15 years zvakafamba sei kana kuti ne16 years. But now if you are saying kuti wakaenda natete ndo vakaita vane masignature ese aripo vakazokupa iwewe mwana, now it makes sense. Yes, ndosaka ndataura kuti ndakaenda nafunga bematerera ndataura kuti ndakaenda natete. No, wachitaura kuti wakaenda natete but isusu hatina kuzunza pakuti tete ndo vaisaina. Tangofunga tete wangu kuperekedza, wenda funga tete wangu kuperekedzawo chinoita zvinhu zvako zvawaita. Zvese but vaitira inini semunhu avanga vazokwa doctor kuti haachaita mwana nenyemapunda ari kutumbuta atongomira ts kungobvisa chibereko. All right, no, it makes sense. Saka mwana gogo iyo yadzoka kwamuri gogo apa. Inokuti ini why ndiri kuti gogo guys? It's because ndambobvunza Natasha. Natasha, saka what's your take now? Gogo vauya vakutaura kuenda iwewo uri kuzvimirira uri kuti kudi akati indongoinda ndakuinda namama vangu. Ndosaka ndati gogo ndo vakabata key right now. Timbonzwa gogo. Gogo todii vedu vana venyu vakuchema panapa. Adeno mwana inina andina chandinotaura andina chimwe chandingara panditaura nezvenyaya nyaya dzacho dzese mangu zviziva. I think hama dzangu dzirimo imomo ngadziverengaiwo muchiongo vari kuti ini ndapererwa indauya kuzotora Natasha. Ndaiye wachona Natasha wati tiende naye kunomusiya kwaakanokutora ikoko kundozvonopedzerwa kuti baba ini ndopa ndiri kungotaura handina zvandingataura nekuti mwana uyu hakuna chamunoziva chaicho. Iye wacho wabvunzo toende here tese akati ndisiyei muno kana bhodhi razovhurwa wozouya monditora toende. Saka ndodii todini mwana wacho tati timutore tinomusiya ehepa kamukanganisiko kuti mwana uyu wakamukanganisiko chibereko chake wani inorakafa bose ndobva vakazokungani kuti vanoita zvokwadzikita mwana nevatete vake kwanani. Saka ino mwana wachona kana achiramba kuenda ndoita sei nditaurira ivo kuti ndodini. Yeah, because apa right now mwana ndiye akuramba kuenda. Ndofunga I think ninye kuti azonzwa dzimwe nhau dzanga asingazividzi. Ipapa iwa zvaari kutaura ari kufonegwa zvaari kufonegwa zvikati vatondikanganisa kwandiri kuda kuenda nenyaya yeSIS. Handiti muri kuona kuti ini wacho ari kundoona semwana waakazara ini. Kana achinditaurira kuti vatondikanganisa nenyaya yeSIS inoda kubuda. Angazi muri kunzwa here apa? Moti chenyi ndidini moda kuti ndisiye Natasha ndiri kuenda naye chero mukataura zvenyu zvamunotaura nditeerera ndine ndazotaurai ini wangu mwana ndiri kutora ndikuenda naye. Aiwa mwana tatisiri kuti musatore, tatiri kukumbira ruregerero kuti muinde navo vose. Zvino kana muri kuti izvozvi right now ari kubva kutokuudzai kuti muri kundidisturba. Kumbura pangu Victoria kune vakomana varipo. Unonovata navo zve. Unonovata zve navo. Tete anini maona nyaya yana ndokutaura kuti the procedure yakatorwa paadoption the process ichatorwa kunodzorera mwana right now as we are speaking haiziriyo donzo yenyaya yedu iri pamwana kuti the character yaainayo the self-hate yaainayo ndiyo iri kuita kuti tisvike patiri nhasi. Is the character ine mwana ndo problem yatiri kufanira kunge tiri kutaura nayo nezvayo. Mwana uyu atori neproblem even kwaachaenda achinonosiyiwa acharamba akadaro because ane self-hate. Ndiye munhu ari kudayewo. But imagine muri kuda takunetseka kuti tichimubatsira obatsirwa iye right now vari kutaura kuti toenda nemi handitika toenda newe mwanangu kuPretoria handitika oti ndiri kufonegwa imi mukundidisturba nenyaya yenyu. Saka ndo pandiri kuti nini so far tobatsira sei topaita sei. Tete munoona zvinoitika ka. It's not like a switch light which you just put on and off to change the person. To change my emotions. I change over a phone call that will be there. Yeah. It's a process. He
Yeah. Forgiveness It's a process, yeah. Love is a process. We need to sit down in outside procedures that we can take to reach out to here. So I want to tell you after 1 month we can come back to start a lot of changes about it. But we can't just say Mwana ngachi because we spoke about it over the phone. It's not a switch. Right. Saka manje apa panzvanzi patakuda maendepe kudai atisikuramba nditika gogo vari kutsika madziro tindaya kuzotora mwana wangu handiti mwana uyu ndikuenda wangu ndikuenda naye uyu wedu mudiki uyu ari kuti inini handindi ndosara pano ndotsvaga imba yangu tozomubatsira sei manje pakadaro because ndakutowa musoro truly speaking tozomubatsira sei mwana yanenge atoinda panapapa hello saka mai vachaenda nemwana wavo gogo vachaenda nemwana wavo mwana usara sekutaura kwaita kuti ndakwandoenda ndikusara panapa ndikutobuda panapa tozomuwanepi kuti timubatsire batsirwa munhu kana uchida kubatsirwa zvinotanga nemunhu wamunoda kubatsira exactly ari willing here to be helped ndizvona ndichitaura pekutanga paya ari kugamuchira nemaoko make as long akaramba achikuita shut out it's going to be very difficult to help you. It's going to be very difficult. Zvinoda kuti aite moyo wekutovhura maoko kuti okay, I will give you time yekuti mundudze zvamunoda kundudza nyangwe ndisiri kuda kuzvindwa. Uye munogona kuwana a way to change it. Kana iye asingada akakuvharira yekuti even avakaenda ina ndichada kutaura nemi uvhara namba dzake and everything. Honestly, there's nothing you can do about it. Nai melody. Aripo atainda? Aripo. Ngauye tinzwe. Kuti tinogona here, anogona kubatsirika here. Atiudza, agara atiudza pana nditi tichinzwa. Hello? Melody, unoda kubatsirika here iwe kana kuti chii naye mwanangu? Unodawo here kubatsirwa kana zviripo here zvanoda kutiudza zvako sana mama wako wakanyatsosununguka zvako kuti ini ndoda kubatsirikana ndoda rubatsiro but hamene zvauri kuda zvaunogona kutiudza wakasununguka zvako. SIS MELLY andikushora munhu wese ari kutamba kuri kuteerera zviko zvamuri kutaura nditi I think ine grown nekutaura kutaura nekwenda munhu akauya nerubatsiro amai vangu Hello, munhu akauya neruba achitema rubatsiro amai vangu noti inini SIS MELLY atinambouya inini torinda kusisesi mom handina yamama pamuri ndichiti ndibatsirei amai vangu vakauya neproblem izvezvi zvakurisa zvakawanda zvakumakonzeresa ivo vatone stress yakanyanya because of me but just leave me. Okay, right. I guess guys mazvinzwa handiti mazvinzwira kahanzi leave me ina handina kuya kwamuri nerubatsiro chisi ndoda help mai vangu ndo vakauya kwamuri saka batsirai mai vangu ini siyana ineni mazvinzwira handitika hanzvadzi muripo here? Ndiripo. Hello, inini rega ini mbodona kana muchikwanisa kuzotora nhamba dzamelo Melo atotaura kuti siyana ineni Melo atotaura kuti siyana ineni saka nhamba tichadzipiwa kupizve iye atotaura kuti siyana ineni. There's a problem there. You see memati siyana ineni saka tichakwanisa kuti tichazokumbira nhamba dzake tichagodzidii kwai siyana ineni pedzeranai namai vakakufonerai ndo vakakufonerai ini siyana ineni point blank ataura nakuvanza aripo Melo. Hello, Melo. Hello, hi Melo, uripo. Yamusha Marisai. I'm in the right place. I understand what you are going through. Inini newe mukuru wedu nogona usina kunyanyo wakanyanyosiyana zvawo. And you know God loves you so much. Mwari vanokuda vanokwanira nyasha to be alive. Be doing whatever that you are doing.
kuchengeta kusvike pakukura kwawaita right now today. I mean, are you listening? Ukunindwa? Yes. Hello? Arikunzwa? Oh, yes, of course. Yes, hello? Arikunzwa? Yes. Oh, yes, of course. Whatever that you are going. Yeah. Vadonedzwa vadonha nemakcalls evanhu vana kuramba chifona vedu kana ndadropawo munhu zvinenge zvichirati pane mumwe munhu anenge aripo manje munobva maramba muchingofona continuous right yo right so guys let's wrap up guys let's wrap up ndofunga nyaya iyi manzwa Melody ati she doesn't want our help isusu tinotaura namai ndivo vaka yelo mamuka sei kwenyu kana toti manhero amene Hello. Tukunzwai. Oh, okay, Sis Melly. In Nindan Shida contribute. Thank you for to the family is that if this is a legal adoption, a true legal adoption, Mwana achiri wabo or wewe orphanage, Mwana ndi wabo. So whatever that happens to that child, it's their child. They love the child. So just to advise Gogo kuti unofanda kudzokera kwata alright, sounds as if it's some type of rejection in the kid. The kid is theirs. Mskana uyu ndewavo, saka whatever happens, they need to deal with it just like I have my children. I can't give them anyway to anybody kuti it's their child, they've had her for 17 years, saka they need to deal it. But if they keep saying kuti chimboenda unodzokera, I know vakatsamwa zvavo but kuti notsamwa tichidzoka. So they need to make sure kuti they approach it, you know, take a step back and understand kuti mwana uyu vaimuda saka zvekuti mbodzokera kuorphanage doesn't make any sense to me. They need to deal with the situation. Mwana whatever they do kana vachimtora ngavamutore ngavafambe naye because you can't give up on your child. Right. But they are listening at least vari kuzvinzwa. Thank you very much, Kola Maita Basa. Thank you. Okay, Melody. Hello. Unofarira here kuti nditaura newe zvakutiri tu nai shamwari yangu mwanangu. Unototi neni wauchatotaura neni futi even ndoga ndinongokufonera wauchato love you. Munototaura neni ndiri kutokuzwa. Ndoreva hangu zvetiri tu hedu zvetoga hedu mwe musinongokufonera kuti taura hedu tiri tu. I don't think so, but because I'm okay. I'm just believe. You're okay. Okay. No, if you say so. Kola, hello. Hello, Kola. Anyway, let me just, drop it over Garapa phone. Discuss it. Comment section. Gogo. Tinokutenda izvikuru nekuya pano muchitaura inhu zvamamita kola phone yako ine noise kola phone yako ine noise muchitaurawo zvamamchitaurawo semhuri and thank you very much nekuita stand up takutora mwana wedu takuenda so I just wish you the Melody Natasha I wish you all the best muninyina anditika we wish you all the best and I still believe kuti pano hedu padiaries chero kaenda kuPretoria tinenge tinewe zvedu pano padiaries panenge patenge chita mashows edu tinenge tinewe panya I think now andichazi kuti zvofamba sei I think yenyu yefamily zvinenge zvazokuitika because I'm trying to try to be close kuna Melody kuti aite shamwari yangu tigopera chitaura tiri tukuseri still ati hasi comfortable she's not comfortable anditi maona ifoni nenoizi saka techingozokuzivisa kana achizoti bloka pamafoni asingachakubata tongokuzivisa iwo hamezongotiudza kuti zvinenge zvafamba sei tisakutorere nguva maitei aiwa maita basi
Melody uzondipa namba dzako shati mbopota chitaura tiri tu. Melu uzondipa namba dzako shati kuzopota chitaura tiri tu mwana munchungonzwa wangu kuti uri sei. Ndichombokurekodhi kana ndichifana ndofana tiri tu katichitaura tiri tu. Palive atise munhu palive kaisusu palive munhu unoya wega wouya zvawataura kuti mama wangu ndo vakauya kwamuri. Hatisiri takavinga mama kuti kati uyai kuno kulive aiwa ndipo vakauya kuno kwatiri. Saka I will never do that. Ndokufonera nchiti hey chichindo kusa I don't record people actually. Okay, ndichatwandipe namba yenyu then ndozokuchairai. Yeah, togona kutaura even nematext chaiwo pa WhatsApp, there's no problem. Just nchingoda kunzwa zvangu kuti uri sei. Andiona uri kuraramawo sei, uri sei, zviri kuita here, zviri boy here, just that. Ukaitawo problem you open up mama. So because tiri vana mama vako handiti. So mama zvazodai just that. Okay, So ukandipa namba yako nokurumidza chakutumira mwe musikana achamboya wombokutora momboswera message yemuchika ice cream town. Unoda kujobe kwenyu koko. Okay, kana ndiri around because sometimes I'm always busy. Okay, unenge uri busy. Yeah, kana ndiri. But yes, but mwanangu ndoda kuudza chimwe chinhu one. Anytime you have a problem, my door is open, right? My phone call is on. My phone is on. Each time you have a problem, even ukasara wega vakaenda handizoti ndichadecide kuti chipa papa mura handizivi hangu. But zvamunenge kana wazongosarawo please anytime you feel like you need somebody to talk to, ukuda munhu wekuchemera kana kutuka chaiko ndifonere. Handitika namba dzangu kuchipiwa namama wako unongondifonerawo. Just kungofona zvakongoti mama ndati ndifone kuitira ramangwana harizikani mwanangu. Ukarwara hatizokusiyika, anozviziva. Hatizogoni kusiya uchirwara. Hello? Airtime yangu yapera. Airtime yangu yapera, right? Chipedza ishungu dzenyu dzavanoda kutaura dzedza muchitaura tinzwe. Kola hello. Hello. Ndiri right kanjani? Ndiri right. Ndatizo nini ndikuda kutaura pamusoro pemwana uyu. Ndikuda kungosiwa mashoko angu tu kuna mai ava. Ndinotizo ndikuna Natasha vakagona vakaita basa zvinowanikwa mukurarama. Basi mwana uyu anoda kubatsirwa but kumubatsira kwake habatsirike. Mwana uyu akatosangana nevanhu hameno kuti ndoti akatopanduka yatova mhuka yesango. Haachatomugoni. Ngatitongotenda Mwari nezvakaitika kana kwatiri kuenda kana kwatichabva hameno hatizive. But chandoda kungotaura ndechekungoti mwana uyu hatichatomugoni. Musiyei aite decision yake yaari kuda iyoyo. Natasha kuti ave right ngaendere mberi nelife. Chepeterana maitiro vabereki. Basi izvi zvemwana uyu kauyu. Kana achiita kudhona uri kumubatsira kudaiso. Anobatsirika sei? Haabatsirike. Ngaaite life yake Natasha uyu ngaamusiyiwe. Achazomudemba. Dai izvozvi so dai akasiyiwa paanga akasiyiwa akabva. Dai ari kufunga izvo zvokuti Natasha ndaamai vangu ndofanira kuvarespekta kuti ndiwe zvandiri zvinezvi ndinatasha. But haana kana basa nawo. Saka Natasha enderera mberi nelife. Kana mwana uyu achizobuda achazokutsvaga kana achiziva kuti ndiwe mai vake vakamuraramisa kusvika ipapo. Thank you, bye-bye. Right. So, thank you very much, Kola. Regatinzgo, one more time to kudi. Wow, this year was bigger than me, guys. The chamber, guys, ndakucheta imvi mumsoro. Imvi mneziva. Fudzire white, but this was bigger than me. Remember, I didn't go kuchikoro kwezvinhu guys. I'm just here to mediate. Ndinotovhurirawo platform kune vanenge vakaita maningirikiri, makosi acho vanoziva, saka chivhura malines kuti uyai mubatsire. But I think this guys tese apa tasumudzawo maoko kudai. Hello? Hello? Yes, kuri sei? Kuri sei? Moshe mukundinzwa? Takukunzwa. Tikukunzwa. Okay, in SIS MELLY, I just wanted to say, SIS MELLY, Mimi, you are a mother, auntie. Kana mwana wenyu ane 10 years, akati mama ndipewo benzi yenyu ndimbodrive ndisvikapo munomupa makiri. Aiwa ndimpi. Hamupi. But sekuru, people are convinced kuti na Melody ndiye akaconvince sekuru.
You know what? At security, we are. I have never seen a comment yet. Sekuru vaka convince kwa vaka vatane mun melody convince sekuru vaka vuma. No, I think that's going to agreement. There's a tower on brother. You know what? The idea is now to help this kid. And because if we keep on going, we need to try and help this girl. Don't feel good in Melo. There are things that she's not saying. Melo was probably groomed sexually by someone in the family. The reason why it's because they were caught. And right now, this rebellion and what is just a cry for help. She's underage. She's still a teenager. Chelsea, when we were teenagers, we went through whatever we went through, and it's just unfortunate. Right now, she's going through what she's going through, and to a certain extent, because as it is, what did Natasha do about it? Her mother. What did Natasha do about it? Because she was raped by Sekuru. I don't know, my sister, anyway, because me actually it twisted. I don't know what to say really. And another thing, Natasha, after her divorce, and she was married for 6 years, and then after her divorce, I don't know if she got time to heal. Her husband, since husband and I can't have a baby, and then the next thing, I don't want Mwana 2 days old. Like something is just not. But at the end of it all, Sis Melly, like you promised me, Lokuti, you're going to continue to check on her. Please do that. Yeah, I'll try my best. That is if she's going to open her heart and allow me to be. But can I guys, you do know and you do understand, right? There's nothing that I can do. But if she's going to open her arms as well and says, Mama, this is what I'm going through and what she told us, like, you know, then yeah. She is young and she's really crying out for help. And right now, it's unfortunate, Kuti, today was the day that she got the opportunity to chance behind closed doors, even including Gogo, because Gogo and then what's going to happen to Melo? And from way back, Melo has always felt alone. And she's still a minor, she's not even 18 yet. But I don't care attitude, but after all, I have no one. Right, anyway, we'll just try and wait and see how it goes. I think that's the only way, because we can't force her. If she doesn't want you, I think you do understand that. There's nothing that we can do. But if she is going to be accommodating, we can start from somewhere. We can try to walk the path now. What is really going on? But please because trust me, mashoko yawa yanogona kubuda. I'm saying what zvandanzwa nhasi inini ndichinzwa kuvana vakambopinda vari mustreet mukwanamboenda kuya handichika like that lady mwatati naye angachinzi watati get through yayo angomuti mumwe wava wanomira naye pamarodi papo wakapfeka zvakanaka but penti yako iri kuonekera unozati apiwa mhinduro yekuti chi mwana wacho ari kumupa mhinduro. I did ask kuti mwana aine makore mangani kana kuti tozotaura naye ndabva ndatongomira kure. She's 17 years mwana iye akanza unditaurire zvokupfeka iwewe shamwari iwe pano if you feel like kuda kupfeka sempuya pfeka zvaunoda isusu ini ndopfeka yandoya zvandikutodzwa izvozvizvi ndikoko uzondasara ndangomunyarira kudai akati ndozvavanoita panapa vanotokudzai kuti machembere ndaimokosha nhuva musiyire isusu pakwai kunonzi chi machembere ndaimokosha nhuva musiyire isu vana paposition. Saka ndo mashoko anogona kubuda akadaro, but handizivi hangu. Just wait and see. Anditi maona. Kola hello. Kola hello. Hello, Sis Melly, what are you saying? Did I eat kanjan? Moshe, I might also be related to what this child is going through because I've also been going through that. Okay.
And now it's like okay. But there is a time Yehuti unozopedzesera waita open up to someone. It takes time, like it takes a lot of time for me to open up to anyone, but there was a time when I was to open up, and it also changed my life. So for people to say we need to leave the child, I also went through that. I was rejected with the family, with everyone, but there was a time no, this is not what I want to be. This is not my life. And that's why I was saying, okay, I just wish Mwana Jangu, this lady Melody, I wish that, so that just to talk to her and just to go more so the other side of my story, because I also went through the same thing. So for people to say, of course, spirits are there, but the main thing, some other guy about Fufonoti, this lady need help. It's very important, and it's so hard. She need help. I need bitterness. I don't know what she was on a producer. Me, I was I'm feeling because I also went through that. Okay. All right. So I think, even if Akaramba Simeli could open up for me, there is a time. Just keep on pressing her. She can tell me, I need to open up. Kodika block you. No, I'm not block. That's I'm not block her. Never. Okay. You want to make a man mangani manang? Ma? You want to make a mangani? Even because no, she mean that I'm 21 years old, and I was rejected at the age of 14 years old. Wanga waite manang. Zambota or this other guy could see. I cannot put her as a particular muskanzo. Muskanzo vele uriko, teenagers, teen muskanzo. So there's a time you could see, Pono with some muskanza, Ericano Scapa goes on with give up on you. Of which you only watch a monster, Dara, or Honongi, it's nothing, I know which as an 8 hour, do whatever that I want. And so I got it 14 years. Because I changed, because my parents, all right. Okay. So the time when I found out about it, that's when and I couldn't turn back. And I just become I don't know. A lot has happened, but there is a time to pick up myself, and I was very isolated, not even speaking to anyone else. That's what she had decided, but I had to pick up myself from where I was. Saka iwewe zvinotaura kuti iwewe waichengetwa zvakanaka nevabereki vavo even nemunhu angasiri mai vako chaiyewo aikuchengeta zvakanaka because wakadzidza kuprivate school kaiwe. I can say kuti ndakakura zvakanaka, but the fact kuti the bitterness yekuti why ndikuti mfane munhu of which here munhu aindichengeta with my mother, they know each other. So this was why am I not staying with my parents? But your mom was alive though. Yes, and she is still alive. Oh, but you got to find out why vakakupa kune mumwe munhu takuchengeta wakazowana chokwadi akuka. Maybe it was the circumstance. And even now, wakavabvunza here mama wako? How close are you with your biological mom? We're not close anymore. Because of this issue? Because of that issue, yes. Okay. Saka, what was the reason? I don't know. And it's even the reason. I don't know the reason.
pandakaita, she was kuzozvona kwandakaita, the person that was looking after me akanonoka kuita mwana. Yes. So the time akazoitawo mwana at that certain age, that's when she had to tell me kuti I'm not your mother and you have to move on. Okay, all right. So everything was okay asati ave nemwana. The very moment yakaita mwana anditika, and then iwe chibva wamiti kwawo ndopakataka kutaura tizvo inini handisichita move on nemwana wako because handisi mwana wako, hausi mwana wangu. Yes. Saka how did you pawaigara nemunhu imai yako yambovhitsite? Yes. But waitovadedza uchiti chii? But I didn't know about that. Wow. Wow. So that means vanga vakavanzira munhu, vanga vakarorwa nemwe murume asiri baba vako here? Sorry? Vanga vakarorwa nemwe murume asiri dedi vako? Like amai vangu? My biological mother? Vavakarorwa nemwe murume asiri dedi vako here? No, they were both my parents. So what was the reason though? I don't know, and I have tried to understand why, but my mom, she just do things to justify what he like havana kuda kukwanisa kundudza chokwadi up to now. And your dad? With my dad also we're not close. Sure. Unozani chii mwanangu, why can you not just go to them, both your parents, unyatsogara navo pasi zvakanaka and ask them nicely? Like certainly, I don't wanna lie. I have passed that already, and because of I'm taking also therapy sessions and zakatopfura kwandiri, it's worthless. Are you saying that when you try to speak to them, they shut you out too? Yes. They just justify the action of which she knows in drama. You don't have to pin your mom and all that. Huh? Yo. But you do know, right? At some point you actually need it. Uchavada vapere vabereki vako ava, even ukati uri mwana ukati ndakuvavarira panze, I'm going to have this I've moved on thing and whatnot, but one day you definitely need your parents. And then what? They did that first, and after that, I was expecting they're gonna sit down and talk to me, and then okay, one day and then the combine all that, but they didn't do that. They showed like as if they don't care about me anymore. Saka kwauri kwacho kunyika yauri vanombokufundirawo here vachikucheka? Not really, just here and there, but not really. Sure. Vabereki, please, Vabereki, why now? Why now? Yo. Anyway, Mwanangu, yeah, I can understand. I understand what you are saying. Yeah, and then just give you any advice that you want to give you. The advice that I can give this lady is good. I want to see her. If are free, she can come over my place. She can stay as much as she wants, because sometimes she needs that love and someone to talk to. No. Are you also in Joburg? Yes, I'm in Joburg. I'll text you on your number, or I'll call you, because there might be. Yeah. All right. So that when she calls me, ndinozo kwanisa kumupa number dzako, and then you guys can talk muri same age group, you can understand each other better. Then kana azoitawo one day anofunga kuita free unyatsovhurika, and then unobva wangozouya naye tongotaurawo zvedu pachedu tichisekawo tichingodaro tichinzwa kuti zvakamira sei. Yes, because I don't want to lie to you, Smelly. This is not gonna cost like overnight. It's not gonna happen overnight. It's a lot of hard work. I have been doing my therapy sessions for it's like a year and a half now. Like I'm still healing. I'm still healing. It doesn't happen overnight. Like I'm on the phone. I'm not to shut her down, but
you need to bring her closer, give her that love, let her stay as much as she wants. Like what I'm saying, she needs time. Like if she wants, she can come to my place. She can stay as much as she wants, and that's when she's gonna open up. And your mom, the one that she raised you, are you still on speaking terms? Yes, we also talk here and there, but because of now I've grown up, I'm now independent, so I'm just living my life. Okay, but you talk, right? You didn't burn bridges, right? Yes, I talk here and there. We talk just hi and asking about life, and that's all. All right. No, are you married now? No, I'm not married. But you are working, Abu. Yes, I'm working. I'm working. I can't tell my profession. Yeah. But I'm working. But I'll tell you on the inbox. I'm working. I've got a very good job. Like what I was saying, Kuti. There is a time when you open up and you raise yourself. Like you're not moved at all, and you grow. And that's when you can think, okay, I was very wrong. Of course, in the bitterness, but I want to do this and that. That's what I go through, and I managed to raise myself, to put on the pieces together, and build my life. And now I'm living the life that I always wanted. Oh wow, that's great, Mwana. Mtishatomboya kwandisodla ice cream. Yes. Kumwana wangu, ndomboya ndimbodlawo ice cream. You're very welcome, SIS MELLY. You're very welcome. So I just wish Mwana zangu, she's more like welcome to come to my place, and we can, like, cause we were both young. I can tell her, you know what? Here actually better. I couldn't have that. I couldn't have that. As I'm speaking now, I stayed under the bridge. Oh. Yes. I have suffered like enough. And that was too much for me. And also with my age. But you just wake up and realize, no, I was wrong, and those things, they come from people, SIS MELLY, mama strangers, understand. Yeah, true, very true. So even like I go shut her down, don't give up on her. Just keep on pressing it. There's a time you could I express my feelings. I share my I used to cry a lot. Like my therapist, she can call and say, okay, I want you to cry as much as you want to with me. And if you do that, you feel better, and you'll be able to say, okay, I can now talk, I can now speak what I feel and what I want. It's not but this is not going to come in pain. Wokuti kubasa kwenyu kuchiro kabudo basa cleaning chairo chamutsvagirawo nokuti yake hana kuzopasa iwo akononyatsonzwa kuti wakapasa chikoro. I can help her. Even the therapist that helped me, she can also help her. Okay. Alright, kachiti pa namba yake tikozowana connecta hii kuti mutaurirane. Because no kunozongodiwa post kunzi kunodawa munhu anobikawo matii evanhu kana kuno cleanawo kana kudi unobva ungomubairirawo maybe anobva atozotanga kutawo life iri raita zati ndikuinda kubasa ndichiwana mari yangu. Yes. She's gonna ndishande mumba and all that. I was also doing that. Ndishande mumba ndicho zvakati. But at the time yekuti unoshanda manishu ngekuti ndikushanda because I want to get up there. That's what I did. That's what I did. Ndakatotanga nekushanda mumba, mopping the house, not knowing anything. But I did it neshungu to know I had enough because vanhu vanokusema you feel rejected apana manenga chikuda because vanhu vanokuundermine, so because of that behavior zvinhu zvinosemesa vanhu vakawanda. So neshungu idzodzo she will get there as long as I want that love that I'm talking to you about. Sure. And I'm a professional who's like professional because the only person that I managed to talk to was my therapist. People that held me, they couldn't talk to me, but they find me someone when I'm professional. That's when I cried and I talked to her what I want, what I feel, what I went through.
I just pray kuti mangwana achaningirira achagona mukachinjamani kubva ndibata kuti tinawo professional people akawandisa ari pano zvokuti if she had just opened the door to us kuti yes, I'm willing to get help, ipapa pane maprofessionals akawandisa kuti vakune vanobatsirwa kuseri uko zvinongoitwa pamawhatsapp every day vachiita masessions avo zvakanaka, and they are doing so well. That's okay. Izvozvo zvinobatsira futi, but the first thing is for her to feel welcomed. Ambogaro mumba and like anyatsova free to talk, because situation yari now kanyanga mukamfonera nyanga mukachema zvakaita sei, she's not gonna listen to you. Yeah. Yes. So she needs a home. And to be surrounded with people that love her. And the time you don't feel that's the time when she's going to open up to you. Thank you, Manangu. Thank you very much. Ndakutora namba yako iyo 084. Saka angondibata I'll hook you up naye, and then mutaura ndichingomonitor hangu ndiri kure, and then kana zvazonyetsa tidyo manje also ndomozondikwanisa kuti anyatsa kusununguka tiwane kutaura naye timubatsira mbijana. Okay, I'll be grateful. Thank you, babe, daughter. Thank you very much. Stay blessed, eh? Morisa mvukuru weda kuti ngomwe kumasure uko. Okay, bye. Good night. Bye. Wow, guys, I'm tired. And tika nyaya ikai. But ndo zvinhu zvamunosangana nazvo handiti vabereki. Hanzi ndakambotaura kuti mugono wemwana ndiye asinaye, wepwere ndiye asinaye. Wakazvara sekera muchitende, unokuti ukasekera pajekerere mangwana zviri kwako. Unozopesera watonyara kana kutsvaka help nokuti wakamboonekwa uchiseka. Handiti maona. So I think, guys, we don't know, but what we'll do is we'll just keep on tichingotraya kubatawo mwana uyu tichinzwa kuti pamwana uyu pari kufamba sei, zviri sei, kungoseka naye zvedu tichingofambawo naye tichingodaro achaita open up. I just believe definitely can ask now to blog, she'll definitely open up, and then you can start helping her from there, because kuna amai so far amai vainda havo namai vavo, amai vake vainda havo namai, just hope and pray kuti azoblokeriwo mai kunze. Ndinotonga vaida kupota vachimubvunza kuti mwana wangu, say remember that bond 17 years, guys. It's not a joke. It's not a joke. 17 years patove nezibhondi ramai nemwana chairo kuti rinotonetsa, handiti maona. But I just hope kuti achangoramba achingoreconaiza kuti ndimai vangu. Isusu, guys, kune maprayer warriors matei vari pamatendezi vaya, please ngatibatanei tisakanganwe mwana, ngatisakanganwe kuisa mwana uyu munamato edu kuti Mwari vadzore mwoyo wake. Handiti maona, Mwari vanyevenitse mwoyo wake kuitira kuti zvese zviri kuitika paari hatizivi what is going on with her, handitika akwanise kudzoredzeka, handiti maona, nekuva open up nekuva free. Handiti maona, ndo zvandingonamata. I don't think guys will be able to bring nyaya yechitu totoita mangwana because I don't believe kuti chakwanisa kutiite, and ndanda kuti nini hatichatauri, like we are closing, people keeps on calling, tichingopedza vana kutovhara phone. I'm taking one more call, this one, and ndobva ndatocloser. Caller, hello. Usismele makadizve. Ndiri right muri sei? I was Tirinani. I was listening to the call, and especially the young sister Bakubva manje. Atotaura zvenachidanya sotaura chaizvo. Pekuti this girl actually needs a support group. Yemelo. Even the parents. Amai vacho vakaenda through the adoption process. It was a rushed process. Avana kuenda also through the counseling that comes kana vanhu vachiita adoption yemwana, which is why they feel like they can just return this child. Adoption is a permanent process. Matotora mwana wenyu, ave wenyu, whatever is going to happen, ave one mwana wenyu. So even amai needs help, Mwana needs help. Both they need my support groups as well, but they need professional counseling. That's the number one thing that they need. So expecting her could I to open up just like that is not going to work. It's a process. It's a process, and something may have happened to Melo that she didn't tell one, especially issues of abuse. You know, I don't want to judge Natasha. I don't want to even say good probably when did nothing. No, probably whatever happened. But abuse which actually turned out put us away in a self-harm
part yaari mwana uyu. That needs to kuti vanhu vaende to the root of it. So and also I think we were focusing more on kuti Natasha ka doctor say zvakazofamba sei. I think it's immaterial hazvina kana basa izvozvo. However way she got to adopt this child, from the look of it she loved this child, and a lot of us need to adopt these children. They need our love. But what pane chakaitika pana Melo chari kufanira kuti vanhu vaite dig deeper kuti vamubatsire vamulift from there. So I'm so grateful to our young sister about kuti zvona aoffer kuti inini I'll be there. She needs more of those hands. Ambuya vake also needs kuhasha izvezvi zvito zvati vanogona kutaura zvakawanda kana kumake a decision out of anger because vari kurwadzisirwa mwana wavo. But they are a family with Melo already by adoption. As Africans, we don't look at it zvakadaro. Of course, tizongeta kuda kutresa kuti pamwe vedzidza rake vakuzomubedza and all that stuff. But it's global. Nyaya adoption is a global thing. Vana vanongoadoptwa everywhere, every time. Vamwe unonzwa vanotorwa kunana Ethiopia vachiuya kunana America and all those things. And teenagers, Sis Melo, teenagers, is even mwana wako chaiye anokusita pamabvi kuti nai Mwari, please help me not to kill this child right now. True. So she is also going through that process. And these parents, they shouldn't give up on their child. It's their child. So vana very tempting. As a parent, or not mirror to be a parent. And through thick and thin, it's still their child. Thank you very much, Kola. That was powerful. Thank you very much. Okay, thank you, Sister. Bye. Right, guys. Kusati kwapinda pamwe makosi rega iti zvekutoidzima. Pataidzana ngada kuti vatapanosva. Guys. Nyama inzwa inandiziviwo indongoti vedu veka please kamusakanganawo mwana uyu tichitomira 12 padzinotochaya mbede vedu please namatai mwana uyu namatirai mwana uyu please vabereki mubva vanamatawo namai vacho even vese vasakangana mwana wavo ndi mwana wavo that bond rirambe richingovepo rakangodaro anomaona and we just pray to God kuti God kana chimwe zvinhu zvokuti munogona kuzama nefungwa dzenyu nekudzidza kwenyu kwese kuti toda kuisova takadai tigoisova takadai igokurambirai nyaya yokuti muisove inokurambirai zvachose. But sometimes if you put God tikaisa kuna Mwari munyaya yekuti Mwari we are handing over this issue to kwamuri taikundikana isi vanhu venyama hanti maona hanzi panoperera pfungwa dzenyu ndo pandinotangira dzangu panogumira pfungwa dzenyu ndo pandotangira. We might find kuti mangwana Mwari anofuma kanyemenesa moyo yese mabody parties zviva kutota kutoudzwa kuti nyuzi zvakutongoflowa mwana yakutora kuti ndauya kuzokumbera regero ndadai ndakugara zvakanaka you never know because kune zvimwe zvinhu zvinoda Jehovha chaichai zvisingatodikana isu vanhu venyama. Isu vanhu venyama tine patinogumira. Tosa mtenda nyaya dzimwe dzemedha dzichita kana 10 years 20 years dziri kukoti meja dzitashaya kuti oipedza sei. Anomuona achishaya kuti ndoipedza sei nyaya iyi because munhu wenyama ane paanogumirawo anomuona ane paanogumirawo kana kuzongona vakungoti munhu asina mhosva ongoti chinda kujere kuti zvindibve dhoketi rivhagu oendisa asina mhosva kujere anomuona because anenge kuda zvimubve. Saka guys ngatirambe tichingovaisawo mwana munamato. I don't know kuti Mwari vachasvitsa vapinde nyaya iyi but inini pachangu pachezvangu ini ndakuenda over kuna Mwari kuti Mwari vangopindira vangotungamirira zvavanoda kutungamirira havo handitika kuti zviite saizvozvo. Vimbai manje makuru kwakagara musitting room dei vanga vasipo sepaya taivatira pano zvenhasi hanzi varegerere naMwari because pane chanda chiyera watanga tichangonamatira vese kuti Mwari anyevenza mwoyo wavapindire. And then the other thing nyaya yechitu yanga chimba kuuya that will be tomorrow guys. Tochiita mangwana but mangwana ndikushati zvichafamba sei guys. Nyaya idzi dzenyu dzema abuse wati dzakakurisa nyaya idzi mangwana kune amen tiusi tichangoona iniko zvina ndichazvipipirisha ndongoti Mwari ndimunoziva because ndakakuza ngati diaries yakatangwa naMwari munhu anoidestroy chete ndiMwari
This is a platform for people to open up and to release and whatever that is in their hearts. Ungaseka zvakwenya ichitaurwa panoka but kune munhu anenge achitaura nyaya anenge achitorerukirwa anenge atorerukirwa panenge patoita kunge zibhedhen ratiwa lift off that person's shoulders andimaona so ndavhara phone andimaona saka tiri kudzidza guys. This platform ndeyekuti kana saka ndati ngative sensitive pamashoko edu because chero ukauya une zvakakuremera ukati sisime ndoda kuya palive ukauya palive kuzongochema cheteka tinenge tangokuteerera kudai. We don't know what is making you to cry. Tetiripo takangokuteerera ko kudai uchingochema totongochemawo newe mumaimo jesu tingokandawo makrai imo chemu tisingazivi chakuchemera kuti chii because ndiwo uri kuziva bhutsu wakapfeka dziri kushinya sei ndiwo uri kuziva zvakufamba wakatakura chi sagare bhegi resemende rakufamba naro mumwoyo mako ndiwo uri kuriziva pamwe paunopedza kuchemanawo kuti handiwaona woti ndapedza hangu toti orit zvakanaka kana usati wave redi kutaura atimbokumanikidzi kuti chii chaita kuti ucheme kana zvidini aiwa tinongokuti zvakanaka uchazotaurawo kana wava free wega. Kuna munhu anenge achingofila like ndakungochema. I just want to go kuna kungochema. You are free. This is the platform. You just come here and say, you know what guys, ndakaremeko, but I'm not trying to share my story. I just want to cry, to release. We'll give you the platform. To chema newe. Uchema. Ukuya ngofila kungofara so. Tongofara onewe. Andiwana. Tangofara onewe. Pamwe pa unodzokera unenge wati webo. Andiwana. Anenge achingringi yangu ndida kuitaura ndikaitaura maybe ndoti tiripo. Ndosada tiva ma comments up. Ngative a little bit sensitive. Andimaona because this platform hainayo kuya kuzoparadza vanhu hainayo kuya kuzodistroya munhu hainayo kuzotuka vanhu haina kuzodii yauya kuti izoporesawo vanhu vanenge vakaremegwawo sesu moti musandende nenyaya yangu ndakaremegwa pane ndongoya pano ndoti imi ndimi ndotanga kuzvipika ivapa ndongoya pano ndodai so ndotanga kana tododza musodzi imi muchangozvipika mega kuti SIS Some is going through some stuff. Pane madzimai mahombe manje anobva amhanya kuningikiri kuWhatsApp kuti Melly mwanangu chii kana kuti ko Melly chii ndakuti open up vanotoziva pepa kuti you are not yourself today varipo because we are all human beings until we go through some stuff at some point anditika. So guys, God bless you. Ndokutendai mangwana musakangana tokuenda kwa comfort tagarisa sina mbona comfort akadzoka kuZimbabwe saka mangwana toenda kwa comfort kuya tichinomba embe dzake dzeChristmas zvino yakadarika Christmas uchangopfekawo anditika tinongoenda kupi kwa comfort tadzoka kwa comfort kuya panyaya dzelife dziri kundinetsa pane poster randapiwa revanhu kuya nenyaya dzavo dzemaabuse mangwana panapa anenge achitaura nyaya dzavo panapa but panewo anga achiuyawo anditika musex worker zvakaranga ari kuuyawo nenyaya dzake dzekuti akudzeiwo jeni dzake dzaari kufamba kuti dzakamira sei panapa anditika asi ari kudifferent chi ari kudifferent location iwo kwaari kwamhino zvino zvazokanyi kana times zizoclasha changoona kuti tosvita because ati wanopedza kubasa late saka changoona panofamba sei apa saka isati ati 2 weeks dziri dzekufumura chi mashurugwi vane nyaya dzavo nemashurugwi akadligwa mari uyai mudzitaure but simze zvepano zvinongotwista amona honai kwayaenda yatotwistwa yemashurugwi iyi yatachiti uyai nawo mashurugwi ose titoziva imwe nyaya ndinayo kuko yanga ichinotsvagirwa guest anoita stand in for that nyaya kuti abate nyaya yacho yese because inenge isiri yake inenge yasambody handika somebody chari mumacomments umu asi papa chidamna a good narrator because iye akwanise kuuya panapa because of a job hamaona but apasati paonekwa munhu anonyatsa kugona kufamba nebhora renyaya iyoyo because akakura it's big, it's really huge then tozofonera hedu wedu mushurugwi todi towa kuti mushurugwi anenge achiti kudi toda mari yedu beki tikuda mari vanohlera vakadzi mari tikuda mari yedu beki hamaona saka guys morera zviripo tobatsana zvakare mangwana tichinda kupi kwa comfort handitika God bless you morera bo handitika sakangani kunamata.